kuti mastreets social media aya nhasi tiri kuita kufambira nyaya dzachona tichimboongorora kuti zvizi zviri kuitika. Nhasi ndakamira nemurume ari kupisa, anditi murume anopisa panapa. Hey, rasi. Zvodidi. Ah, mushe mushe. Right, mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munombonzani chaizvo chaizvo. Alright, zitare kuberekwa ndonzi Ashley Nishamba. Okay. Then the art, the music. Scarfizo Tsotsi. The Kerukin. Scarfizo Tsotsi. Gaiti batere kuti Scarfizo handiti. Right, azve mumhanzi izvi. Handi ndokwenyu ku arts ku panyaya dzemhanzi mhanzi. Makasutanga rini uye maka mande dzipingo madzenyu dzamakambo roa my songs. Alright. Tingoti music ndaita 2008. Okay. Yeah, but zvanga zvagara ndi zvinhu zvagara zviri mandiri. Okay. Because actually ndakatanga kuita zvekuimba ndiri kumusha. Okay. Then ndazove kuHarare 2008 ndipo ndakatanga kurekoda. Alright. But kuti ndizenge ndichinouya ne hit song yekutanga. Song ainzi Ndadzamiro that was played on Channel O kuma 2013. Okay. Takashana nana Endikata. Okay. Endikata was one of the directors on the Channel O video 2013. Endikata? Endikata, yeah. Okay. Achiri kubulawayo. Alright. Vapi futi vamwe mashanda nawo so far? Vakawanda like PK. Okay. PK ndi one of my mentor. Okay. Akoya anotsi KK Kelvin Kumire. Okay. He was one of my mentor panyedze mumhanzi dzozo. This Fountain. Okay. My mentors na Ghetto Crown. Okay. Yeah. Koya my blaze my streets like kuti my boya manakawanda. Vane nguva yavanombotudza life. Alright. Through that they've actually came through a lot. Zvekuti makatona munhu vanhu vanokwatosiya kana chimbavha. Okay. Saka vanhu kuti some other times vanotomboti pasensi zvatinoita. Kutai musafambe rodhi, musaite iyi, musaite iyi. Saka ndo vangu futi vandakashanda navo. Because ndo vaindilingisa kumastudios nechinechinechini. Alright. Sa muri mugeto handiti muri mugeto mamune muchiitira music mamune muchimixa futi nevanhu geto munoitika zvakasiyana siyana. And like now nenyaya ye vafanwa nitora zvinodhaka and stuff muno zvimanager sei kukwanisa kuzvipatsanura kubva kune influence inenge iri mugeto kuti urambe wakafokasa nemusic yako. Yeah, I think one of the biggest challenges that tori nayo mumastreets kana kuti ndakafesa inini. Okay. Because zviri it's hard but zvinokwanisika. Okay. Kuti uzvibvise kuma drugs. Alright. And the kuzvibvisa kwaunokwanisa kuti uzvita kuma drugs kuno atingati akamboza kwanisa kuti uziseparate neshamwari dzako zvekudaro. Maguru angu muka achinzi achatambedzesa. Maiza. Saka one of the things ini chandakakwanisa kuita is to keep yourself busy. Okay. Ndo chimwe chinhu futi. Kuti unge une liturgy, une liturgy spare time yekuti unoita zvaunoda. Inini like kuti mukuru andakatoita tikakora shooting some free stream murengi. Alright. Saka Google zaita make sure kuti kana musi wamufa anoenda kushow. Kati musafana enda kumanaza ndika wakanohodirwa mafreeze tipaketi. Hey. Apa Google zinenge ndakatozvikakurita kuti saka Google zinenge ikatozvati panopira 60 mafreeze timurengi kandika. Adzinenge dzaka kuma 5. Saka mukana wekuti uchienda chi kumafia unovhota tati. Exactly, unovhota ushoma. Yeah, so amunombobvira makapindawo kunzira iyoyo yezve kutekana kutesta zvinodhaka izvo zvinobata. Ndakati ndabvira ndinganyepi. I've been through that. Okay. Because nditori testimony for when it comes to chi? When it comes to nyaya dzema drugs. Dzema drugs. Okay. Especially kana wakatokura uri nherera andika. Zvine zvekuti pane time kuti hana yako inozongonorova kuti inini ka. Vamwe vafanha ndo madrugs because anoziva kuti kana kumba ko akanda dhiena swika jembere saripo pa dhiena waiza akaba momzi ichangonobhadhara kuti abude maiza saka semunhu akakura ari paunezvandika unongori limited nezvinhu zvakaita zvinizvozvo
zvino shanda se wo yekuko guide because nyo kuti na nozo ndimirire maize kuti ndakati unobandika ndi akuna mana cha zvino softa police kuti bude amaya vapo ndara hapo ngwa dza chidzodzo saka ndo zvimwe zvakakwanisa zvakaita kuti tidzoke Alright. Kuti wakafunga nguva yenzara iyi andika unozongono release kuti but inini nekwandaka abva neandiri kuita iyi hazviko izvi saka ndo zvimwe zvakaita se zvakandibatsira neku keep yourself busy find something that you're passionate about uchinanganisa ichinhu chipi chocho kusika ya habit or create a habit yakanaka zvinobuda Yes. Aiwa ndofunga murungozvinzwira mega pano patirungoteerera kuti ghetto life zvizvinoitika and ma challenges anofesa vari talented vari vechidiki vari kugarawo ku ghetto pano patiri kukurukura namukoma. Mukoma wangu ndoda kuti mumbo varoera chi freestyle post kata nyaya kuti ndi musician ndi artist mukasabata mangoma vanofunga kuti tiri kuitaura zvefake. Chimbo wakandirai. Alright, song and kuimbira iri pa album ratirikuburitsa ne it's Matsutsi Mafia Movement. And ne dzimai wangu hapo pana pa izvizvi. Okay. Ari kumba chizvino feeling well. Saka ndakwasa kuti auye ku interview. Alright. Anonzi Tanya Tsotsi. Okay. Pane song inonzi Mbodza. Kunzwa. Vakashora mbodza ndikava zvembera kuna mwari baba tsotsi ndaingokumbira zaire gondo kukura ndiri nherera beri kwakati votera mbuya vakava cherera vakashora mbodza tikava zvembera kuna mwari baba iwewe chingokumbira zaire gondo kukura uri nherera beri kwakakuvotera kunzwa hanze tiri vebuwe saka richatipengesa kechera mawaga plani kundipolisha wo Se for madzikoma kandi tengesa mepo dzikwane shamba dzese vachinditsomesa ndezvembanje zvitarenda vachichipisa mbuya vangu muripi zvoda anopembedza randakadeura ziyari chavacheredza mvura sina chura namuja kandipingudza amai vakandisiya ndine 8 months kupisirwa mumba nechikomba venda kudanzi ndotenda diki skandisevha chibva kugwazhi baba vakasungwa 10 years vari kuyadhi saka musati udze sina basa Jire mubvumbi tsotsi andimbogasa ambari ndo defender vegodo musatrate rapengera munda mangu asekuru mono fly kunzo hey chine power ichi aiwa hai andofunga murungo zvinzwira pane pama pa song e yanga yakutondibata kana kuti yatondibata because ndingada kuziva kuti pamune muchiimba zveunerera mashoko esa maimba ndekuti makato experience here makatosangana nayo kana kuti nevamwewo yeah basically song it's about inini alright na Tanya but verse rangu randakaimba ndi life yangu ndakararama kana timwe achandikurarama on that verse ro alright so kuri kuti makabere kwa muri mega mumzengo yakasendwa one muri one mai vakashaika rini 2001 achi grade 1 muri grade 1 vakaroirwara kana kuti chikaitika njekuti na moms takaseparate kwandine 8 months alright kana mambonzo kuti anzi amai vakandisiya ndine 8 months papa face pisirwa mumba nechikomba vaenda kudance there was a scene situation kuti ndine 8 months mudara sungwa ro tennis alright ndakasara na moms vakanondisiya mumba vapindo round run bravo mumastreets saka mina kanoitika kanga vaende koko munhu akadzuka kuri coverage pa 10 akavashaya vapisa chi vapisa 10 saka akapisa 10 achita ari kufixa munhu wangachitsvaga but ndiri mudzene ndakaita se ndakarara ndakalokira ndine 8 months saka dike dziyangu yanga ri grade 1 ndoyakatoti inongoita vana kuti tombopfuura chiona chi kuzana kugasa gara raende kuseri tombopfuura chiona kamwana saka pakadai so vhezi tosvika ngembe achita se ichitobvira ndopaibva yanoshedzana anagogo ndopaka achivandiriskia saka from that day we were separated namoms moms yaitombosvika time yekutoti yaitombonouya yaizombonouya kunongumbare muna fourth room but I think those times yange yareforma after some years asi avana zvomubvira vapiwa mukana vane kadhati na moms ke connection ya kuti ndaranga richi angasipa andika amadza mom amadzi like anagogas nana titaze vanga vakatono vesa wirana
Na moms. Zuto tete unzi yu... Maitu try by all means kwa avoid. Mwana daya gatu ufachishi. Anga nguri ma issues. Zuto tia... No, I understand makura gadaru. Mm. I think next time tichaita interview about your life. Tichaita interview about makuriru wa makaita kutumuzo shika pa kukura. Because I think it's a story which we can do. Aywa, thank you very much. Neku tipa kamkana. Kyo titi kuru kure. Thank you so much. Kune wanoda ukubatai. Varipu mamu varukunza uku wada ukubatai. Wanugona ukubatai say. We ma social media endos enyunde api. Alright. Contact number it's 0778-523-403. Kuzo ya page it's Scarfizo Tsotsi. Kana titanya Tsotsi. That's Facebook nini? Facebook ne TikTok ne Instagram. Alright. Kuzo ya magabata even mkuma Saint Foot. Ndiyo wangu wacho wame kwa za kubata futi. Togo na kukonekta. Kwa zoya, even Fanta and Ghetto Crown, maeuda zaidi mastreets. Na mdana jiksazo. Kwa mwagangu wabata, kwa mwini masangana wuna umura hundi, wanu kwa za kubata kutengi chile. Aywa, thank you very much. Aywa, tutenda mkuma. Yeah, thank you very much. Nekuwa ne super program ino ipa. Tuku tendera mgeto chiona kutisizirikuitika. From Ango Center. Scarfizo. Much love. Yeah,